Hatisi kufara, boys. Ah, poza riddim mukoma. Hatisi kufara. Kuona kuti da kuimba, but ah, makazimbere mhuri yeZimbabwe. Nditi Roman DKT family Mukanya, DJ Ranga Short Rasta. Tangoti chimuka makuseni, tikati tione ka video kemukomana shamwari yedu Ndunge ina mudhara anza mudhara. Namambo Ndini. Namambo Ndini. Kati ai kati tipinze kochi kuna elder, maiziya ku elder varamba chifoni elder ka 3 ubongoisa chi message svika ndisinze neChillspot. Tadoshamisika. Ana dzati dzarowa. Ondati haasi kuziva kuti tinoda kutenga maherbs here kana toda kukumbira bhara. Anambotarisa kuti tikuda chii. Pamwe maherbs ake futi anenge anotengwa nechiswe kasi DKT achakunzotenga maherbs here? Naida kungovhunzawo sviro. Pasina kana zvachatomboita. Pasina. Takutotanga kutoshaudwa woti kuti adii. Woti kune munhu ane face inenge yembudzi, Eh. kuti ane face inenge yenguruve. Varipo. Ndo unenge uchitoshora Mwari futi, because Mwari asika munhu isi mufananidzo wake. Ende pakabudisa mari, Come on. pakabudisa mari uri kuChillspot, ende usafunga kuti tikutukane. Chillspot Levels naFantani takaregerana. Ah, vakoma vedu. Waiza Zvekudaro. pakabudisa mari kuChillspot papeka unenge wazotorera mufana watobuda panze. Wapanze. Wakanaka uri pavhidhiyo, mudhara. Wakanaka wakarara. Asungwa kudherera kuti tikusaiza. Tori muhombe kwatiri. Uri muhombe. Tokurespecta, but kune utsinya unawo. Sadarewe. Ah, because- Yeti inatogadziriswa, but hauna kumboziva dotaura kuti chii. Watatoshaudha pangada kutenga heti yemurara because handino maherbs nechi. Saka ndokuempower maghetto youth kwacho here? Ndokubatsira kwacho here nembira? Kwekuti ivo vanhu vakada kutira kutaura newewe, wakutotanga kutovapindura zvauri kufunga iwewe. Odza usati marafu. wazi zvauri kufunga. Because isusu Ndunge ndewedu, tinoda kuti Ndunge ichi mwedatirwa zvakanaka, itende mudhara. Ndunga ndondiga dringa kaya panapa cha, waiziya. Nemari Ende yakampa. mukoma fanda ndatowaona, tatoti bho atafana kuka bho Vatoti zvakapera. vafana vangu uye studio muri. But iwewe why uri munhu anobatsira, wangoitira zvekubatsira uchiudza munhu Ndunge, but why wadaro kuDKT kuti handidhire nemi, ndodhire neChillspot? Sadarewe. Wakanaka uri pakamera. Ngaiti munhu Ita hambo saJava, iyo hambo saJava unoenda mberi, mudhara wangu. Asi kuti ndiudzira, ndiri mufana pandiri, iwe ndondiudzira bhoza wachiudzira futi Ndunge. Uri elder. Uri elder. But bvisa chiutsinye. Bvisa, waiziya. Waiziya. Tokurespect. Chikoti respect. Plus uri kuona kuti usaite zvinhu neshungu, waiziya, zvotooneka kana vanhu vanonetsana navo ka, unongoita zvinhu neshungu uchida hayewa maya zvinhu soft. Asi vanhu vakawanda, Boss Gaga, Boss Zino, Hautomboriwo wega. Hama. Sada munhu zvakadaro, but kuna mudhara hatisi bho mukurarama. Kuti achakumbira mari kenya kuti kumbira mari already, kana kunera handina, vafanira kunga kuti mirai ndozotaura nemi, kwete kungotanga kuti ndinechsport kasi chinenge chinhu chakatorongwa, vanhu vakatogara. Ndo umbinga hwacho herewo? Sadaro. Ndou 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 Ah. umene hwacho here? Ndo umene hwacho here? Hauna chere. Hatigona upenyu hwakafanana. Akakuudzai mana, taudza mudhara feya, sadaro. Mudhara, mukurarama zvakadaro. Pakurarama chacho wakwenya. Sazodaro. Bozi mukuru ndiMwari, ende chakakosha haisi mari, kupinda denga. Waiziya Mambo mudhara. ndiMwari. Zvekutoti haachasa. Ende vanhu vanoimba chacho vese vanoimba muZimdancehall hativazivi number one ndiani, but tichazonzwa takudenga, pamwe ndini, pamwe ndeuyu. But mukurarama usazofa wakadaro muupenyu. Sadaro. Handiti Plus mudhara? hausi mafanzi. Sadarewe. Aiwa, ari kuti mudhara. Hausi mafanzi. Aiwa, yawatiita watirwadzisa. Ah, watirwadzisa. Mukoma Fanta, mukoma Fantani, mukoma Level, udzai mudhara kuti ah, zvezviya tikazvipedza zvezvi. Ah. Takada peace, but mudhara kana vachida ati maartist aotaona vatiwo vachida gede to gede sting. Kolongo, Etike nemukoma wewo, aiwa. Mukanya. Aiwa, mozovokuita majokes ka, ngaimboisire riddim mumbonzwa zvavari vakomana. Ndati isusu mukoma Fantani Kumbosiyana siyana nazvo zviripo here? Levels DKT. Hatina nzara. Asawande mambo, mambo ndini, musawande nechigunwe. Usawande useri kwa Levels. Usawande. Mbiri naFantani. Vana. Sade kuipisa maelders mamwe. Waiziya. Sadaro. Sha, munhu akapenga sha, munhu akapenga nsumudza wake sha from scratch. Muri kuona? Waiziya. Sumudza wako from dhaka. Kwete vanhu vakatendwa kudhara. Kwete kuda munhu ane mbiri. Zvafana kuti ndotora Jamasa, ndawasumudza Jamasa. Ah, ah. Hauzive kwakabva here? Jamasa abva kupiwo? Hautozivi. Flex Chaito Akabva. abva kuno. Hautozivi. Ndiromani Mukanya. Vari kubva kupi? Kunjo Biyard. Ah, Usaite utsinye. Hausi kuti mpawa. Ana mawani mukoma, mukoma. Kutotidzorera mashure. Uda tinete here? Sha, kune Sunshine sha, kune Sunshine sha, kune DKT, kuna Levels, kuna Tman, waiziya. Vanhu ivavo vanototsvaga mari, waiziya. Tsvaga mari kutopinda muchiraundi. But kana tauya kwauri tisatipindura rafu. Tikumbirawo. Ah, takatsamwa. Hatisi kumbofana. Hauko. Boy, boy. Aiwa, usamuta hako. Aiwa, Wo, ah. wo. Ah, bo mukoma wangu. Tosangana muchiraundi. Bo, Usamuta hako bo. Tosangana muchiraundi. Ah, zvinowanikwa. Eh. But chandakumbira utsinye mukoma wangu. Eh, Saika ah, utsinye kamuna. aiwa mhuri yeZimbabwe, vanhu veZimbabwe vanofanira kutoziva kuti vanhu ava ka havazivivo. Ende uzviudze Waiziya. kuti tasada kuzviziisa but taona kuti aiwa uyu ndara kwakuti nepicture yaibuda achibatsira Ndunge ona zvaita here Eh, shamani. iwe. Etitonge munhu. Etitonge Maitiro akaita ane anenge akazoenda panze akati ndipe mari yangu fana. Eh, aiwa. Hautuke munhu basa zvambo Eh. uchaira. Chaita sei? Aiwa, tinofanira kumbovaratidza chat man. Kuti takanga Kumboona Sha, chat racho. vanhu vatuka levels Hatina naFantani takavadzinga ini nauyu hapana akatuka levels naFantani. Eh, Tatoona kuti brain dzavo ka vanhu ava ka vada kushatisa nestudio big studio waiza tonyura isusu tese kana kuti ah but hazisi right tochaita vanhu but yoita munhu ita munhu mudhara tingowirirana bo. Asi Mwari ndiwe munhu wese. Aiwa, but mudhara kana une maartist ako waunonga akapenga futi ka. Usafoti kukata wa. Tisikakwate futi wa. Aita gede sting. Tesa. One, one, two. Mko. Mpi. Ema. Aiwa, wese Ah. hatina watokwazha. Hako. Zvototi Atiutuka mudhara. Kana kuti tikutonge Yeah, tikukudherera. Alright, chimira Hatikuudza chokwadi. tomboti muri kufunga tinopera? No. Hatipere senga? No. Semusanga? No. Kupera seuta? No. Hatiperere pa? No. Tsvagai mamwe maza? No. Ngoma dzinorira mujerikeni, kupfeka hete kwarete, pasechi kudzoswa katete, ndiro man bharamana. Hapana DKT. Chikayoti apa apa patiri kubhabhugam dzavo dzedze. What about tikazoenda kumeseji tiita kuti Zofotokoza muli nazo, koma palibe chitandiso, koma palibe chitandiso sa munthu wa Mulungu. Ndipema mundidzokolere Chinzwa kuti sananguro munazo, asi Hamuna kundiso, asi hamuna kundiso. Semunhu waMwari ndinoda munditungamire. Wati wari kuda hondo, hondo, hondo yebondo bondo, Hondo. Hundu yekuda kutundo. Hondo. Achate. Tinoziva Zero man's bad and DKT is bad. Zvinonzwa manje achazotanga kutaura manje. Eh. Akuchiti vapara vaundisa but havana chavada chezvichatita hazvazvina basa. Tachi isusu upenyu hwavo Toda kupinda isusu denga. upenyu hwedu. Waiza, denga ndo machena. Music, talent rinoonekwa Waiza. kudenga wasvika kudenga. Ezvinonzi hapana ari kuziva netalent. Mambo Because kune ndimwari. vakabata. Waiza. Plus mambo ndimwari. Ende hatina zvinhu zvedu tega mukanya tikawira. Hatisi vanhu Handinyengerere kudiwa. Varipo vanondida, ndinoimba kuzvida kana sazvida, zvedu zvakupenya sangazuda. He, tinogona, ndosaka mapanza chitida. Saka iriwe danso, ndosaka muchiona ndichidaiso Mangoma ndinozora kunge beta so anonetsa ndinocheka. Achikwate Chekumombe, tizivane zvinorembera zvihombe. Vada kusaisa tisu Tine mukombe. Tine Kune vari kuti tasvika late, tovatangidzira nyaya yedu. Because Aiwa. ndo vanhu vatira kuudza. Hatina kufara. Tangomukoma kuseni boys. Tatukuona mambo ndini. Tachivapinziro ko yekuti mambo boys sekuanobatsira. Waiza. Vari kuimpawa mageto. Tikati isusu tikatekete tione mudhara but mudhara ubva wati handisenze nemi, ndisenze neTwo Sport, but tishiye kuti why. Pamwe totenga mishonga. Pamwe tira kukumbira bhara. Chatototenda kuti aa makasimbisa mukuru, makatopawo Ndunge achazotipawo sekutaura kwamakaita. Ndunge anotengera Ukati uzopawo vamwe. Ndunge anotengera madrinks Ndunge. Saka Iwe manje- ndibhedza da kuti handinoda kunyebera Shamana ipapo. nemoyo wadaro. Andotionawo kuenda mashows ndiro man boy uda sei so so hatoganzi but mudhara haufanira kudaro. Muri muri kuzvita muri patop. Ungoti ndiwe weweyo mumwe wangu Ah, iwo obva ndifonera ndiro man boy here song yangu yeriseni ndati aiwa song yangu haidzikuenewe nokana nzikuene munhu akuJamaica. Zvobuda here izvo? Ko vamwe dino vangangalovhunzwa nedino. Apa ndiwe munhu wacho. Apa apa iwo ndiwe munhu wacho. Uri kuzviti uri kugadzirisa pakatadzwa. Woti kune munhu ane face Pakatadzirwa inenge nevamwe. yembudzi, Eh, kune munhu ane face inenge yenguruve, Yenguruve. neimwe inenge yemombe, Eh. neimwe inenge yedhadha, Imwe kadhomoka. Plus face inoita shape yainoda. neimwe yakati Kana fonyonyonyo. yako iwe itori neshape yeimwe mhuka. Ona man, but ndimwari vakatosiya vakadaro. But Asi hatikusekana sei, kutuka. but totaura pachokwadi boys. Yeah. Toona kuzoseka zvedu boys tiri paFacebook live, hatikazotsange pese but face zvaatiita. Ah, mudhara ane utsinye. Ah. Chakosha kupinda denga. Hatina botida chikafu kana Hatina chikara. chi. Nyange tachiya rice. Eh. Chinguti udzoti hatina. Kwete kutenga kutupa. Kuleta Rice rangu rapera. kuleta iwe udye rice rangu, rice rangu fana udyiwa nani wekwaSunshine. Eh, vekwaSunshine. Ko vanhu vekwaSunshine vapindira kupi? It's music, my guy. Eh, mafans isusu hatira kuti chii kana chii. Tati kana ari vanhu vake vanozvita vadhafu. Iyi ndo stinyinyinyi. Takarova blinyinyinyi. Kana nezvapana Kuda zvake. tunokubhogedzana musteam. Ema. 1v1. 1v1. Ema, hatisumbotsvaka kana kukwata kwata. Pamwe madhara acho anenge Kana asingade musting yacho ndaaregedze. Kana achida ndo bo cha. Mafans mungoisa like. Mune vari kuda sting. Vanongoita vari kuda sting. But musadhibhe kuti Oh, mambodhinda.